Vakomana vatengesi opposition vanozivikanwa vana Washman Muve naSenzo Chabangu panguva ino vanoshamisika noda kuti vanoona kuti aiwa people they are always loyal kuna advocate Nelson Chamisa kunyangwe ivo zvavo aiwa vachizama nepavanogona napo aiwa kuti vadzikisire kana kuti vavhare Nelson Chamisa kunze. Zvinopinda mashoko atinoona kuti aiwa chokwadi chobuda pachena. Not about subscribe or like or turn the bell icon. Tinoda pahindo majara jero sinoposta this picture ramuri kuona aiwa ravakomana vana Washman Muve naChabangu ramuri kuona vagara around this table kunyora chiti. Some politicians wonder why people support Nelson Chamisa even when these politicians think that he is not a good leader. Well, people support him because he is loyal to the struggle. Washman Muve and Senzo Chabangu had to choose positions and money at the expense of the struggle. Ndio mashoko anaya achitagonewa tivina kuma section vanodanyora chiti vakomana veshuga vanonetsa veduwe vanobuda anyora chiti repeat again and again vanobuda anyora chiti haurevi nyama ipapo mafesi emakaro kutengesa kunorwadza varidzi so avo ndakadhilita kare dr. Ndio mashoko anobuda anyora panapa atiri kuona kuti aiwa vakomana vanaSenzo Chabangu aiwa vinonzi kunyangwe aiwa vakauya vakatora mapolitical parties ese ari kuNelson Chamisa but havangambouyi vachimbotora Nelson Chamisa mumwoyo yavo havangambomubvisi just because people they know that he is loyal to the struggle. Ndiye munhu one anozivikanwa kuti aiwa ndiye achafulfilla ndiye acharestore Zimbabwe aiwa yakabvisiwa nethe regime. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiito ichi zvatoona kuti panguva ino people vakamirira change munyika yeZimbabwe aiwa Nelson Chamisa anoremaina aiwa ari the main figure. Tudze mafungiro enyu pane comment section yedu. Subscribe or like, turn on the bell icon.